VP Chiwenga hapazovashatira manje uri kunyange dei anga ri mwana wangu ka aiwa achifumura masecrets kunyange zvikanzi ichokwadi kana kuti inhema aiwa ndaimomupinza pavice noti muri Zimbabwe pano pazima aya panobuda zvinzi aiwa mwana waVP Chiwenga aiwa anotora mashoko ekuti hanzi my dad is a thief and we are going nowhere hakuna kwatiri kuenda muri Zimbabwe. Sarabina mashoko ayataura ari kubuda muzimu ai anokurudzira vasubscriber wolaika wotina on the bell icon turambotsvara maupdates anokupa pano paZim News Live. Noti mabuda muchinzi all is not well in Emerson Mnangagwa's deputy Constantino Chiwenga's family as serious allegations around child molestation grow. During an emotional family squabble, Vice President Constantino Chiwenga's son KUTYA Blessing has exploded to suggest that the man he calls his father is a thief who survives on stealing. While writing publicly on October, he said his dad is a monkey, Anasoko. He also uploaded a series of odd pictures while penning out his thread. In the piece, he also made several allegations against the father concerning his love life. Ndo mashoko ari kubudiswa panapa neanonzi kuda kwashe Blessing ano mwana waVP Chiwenga aiwa achiexpose mudhara wake achiti aiwa baba vangu ava vanozviri ndiwo Anasoko ava vanoba achiti hapana kwatiri kuenda. Ndo mashoko ari kubuda zvinzi aiwa nyangwe last year muna October iye anonzi KUTYA Blessing akatoita mamwe allegations achiti aiwa mudhara wake anorarama nekuba aiwa murezi mashoko ari kubuda muzimu aya akataugwa aiwa naKUTYA Blessing. Chibotudzai munoti kudii pamusoro penhau idzi pinai mucomment section medu tidze mafungiro enyu amusangana nosubscribe olaika tichaita on the bell icon turambochera maupdates anokupa pano paZim News Live.